Father, we honor you tonight. We give you praise. There is no one that can be compared to your name. Your train fills the temple. Everlasting thou art God, we bless your name. Everlasting art thou God, we bless your name. There is no one else like you, Lord. We uplift you, Father, for you are great. We are gathered here, your people, for one thing. That thing is to worship and to praise your holy name. Therefore we ask, oh God, that you take over. We ask, oh God, that you be with us. We are nothing without you. We cannot do anything without your presence, oh God. Father, we pray that as we minister, may you also minister to us, Holy Ghost. May your presence cloud us. Every head represented here, Father, bless and enrich them in the name of Jesus. Take over, Holy Ghost. Accept our worship. Accept our worship. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Adabaka Sadabaradalaya Baladu Shadaba. Come on, wherever you are, begin to pray in the Holy Ghost. I can feel that the presence of the Lord is so heavy and mighty in this place. Prison gates are breaking tonight by the reason of this worship. Handina sabaya liande kadaya dalido shadabakasaya. Limitations are breaking tonight by the reason of the blood of Jesus. Haradabasandabali andadabakaya. Undebeli andamasadaba. Ariande ladakaya daradabali andedede. El Shaddai, El Shaddai, you are everything to me. I say El Shaddai, El Shaddai, you are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, you are everything. I say Shaddai, Koshera
Jesu, Jesu, Makadi, Koshera, Makadi, Koshera, Koshera, Munonyaratsa, Munyaratsi, Munyaratsi, Makadi, Koshera, Munonyaratsa, Munyaratsi, Makadi, Koshera, Alabasandadayada, Idano Komanda, Inavahanduna Mosanda, Ayana Monde Kadabasanda, Araliano Shandedaya, Enamakandina Masandina Maya. Pomozi wezinorwadza, Pomozi wezinozimba ndimi, pomozi wemowa, pomozi wemakadi, Koshera aka, pomozi wemowa, pomozi wezinorwadza, moyo, magadi. Koshera, oh God, tsitsisi mwemtsvene zvakawanda zvandisingazive, asi makandikoshera. Ngaita sei musipo, ndingaenda kupi musipo? Oh, Makadi keteremoso kutaya maya erakatuna navaya sena Gaide bigo, munonitungamira Gaide bigo, kana musibo, Makadi, Koshera, Mutungamiri, Makadi, Koshera,
munotungamira Tungamiri, Tungamiri, Makati, I'm being reminded of a scripture, man of God. The Bible says when the children of God wanted to leave, the Israelites wanted to leave Egypt, going to Canaan. Bible rinotsanangura zvakanaka kuti vanoenda kuprayer voti Mwari dai matitungamirira maenda nesu kwatiri kuenda. But chinondishamisa munhu waMwari ndechekuti vaiziva road yekuenda. My God, yekuenda kuCanaan vaiziva road, but vakati no, chero tiri kuziya kwatiri kuenda kune mutungamiri anofanirwa kutitungamirira. Handikomandina mandina mosomena. Hakuna kwatinoenda kana asipo chero tichiziya kwatiri kufunga kuti tinoziya kwatiri kuda kuenda. We cannot go anywhere without your presence. We need you. Makati koshera mutungamiri, mutungamiri, come before us. Mutungamiri Makati koshera mutungamiri, mutungamiri, mutungamiri Makati koshera ayanani mutungamiri, come before us, oh God. Mutungamiri Makati koshera mutungamiri Tinotumira tiriteka, mutungamiri wakaruramba, Makati leads me koshera in the paths of righteousness for His name's sake, for the integrity of your name. Lead us, O God, in the paths of righteousness. For your word says, as many as are led by the Spirit of God, they are called the children of God. Oh God, But no Father, no man, but no Papa, no way. no far, no way. Divo Bhavana, wanofamba nomwe, wanofamba nomwe, wanofamba nomwe, ndibona wangwari wanofamba nomwe, wanofamba nomwe. They shall be called the sons of God. Wanofamba nomwe, As many as are led by the Spirit of God. Labakaya marasa katalikado Mangalaya diana sote tikala marena inamonde pralukada yariko sadika bala marakata balale ila mangalale wanofamba erabo
vanofamba vanofamba unotungamirwa nemweya waMwari. vanofamba ona ndivo unonzwa kuimba kuti matipa mweya wenyu wekuti aka simba rasa matipa mweya wenyu wekuti simba rasa matipa mweya wenyu wekuti simba rasa matipa mweya wenyu wekuti simba rasa matipa mweya we matipa mweya we matipa mweya we What can we do without your spirit? matipa mweya we Kumari mkabisa zimezwezi. matipa Take mweya your we presence away from me. matipa mweya we Matipa mweya wenyu wekuti simba rasa rumbitswa torairumbidza iwe deka torairumbidza yosende rumbitswa torairumbidza yosende iwe kugwa chirwadza torairumbidza neniwo neniwa ndingakotwe nematombo ndinarumbitswa andingakotwe negumbo kukurumbidza yana mani adede andingakotwe nezvisima zvisikwa kukurumbidza ngandirimbitswe mwarirumbitswa iwe deka rumbitswa iwe halamakumanayana rumbitswa iwe kugwa neniwo neniwo tirumbitswa tine mari ndokurumbidza Mwari chiwara ndokurumbidza Mwari wangu iwe deka rumbidzwa iwe nyika yenyika ino rumbidzwa iwe kugwa neringa ngatirumbitswa muviri wangu ngaurumbidze inamu uyu musikiwe
was very not. Dairoa. And I remember Mama watched Tinashe chema mtu mama wachi kurengets. I could not cry. I could not shed my tears. But pandaka pinda murudo rwa Mari. Kelando soto, he broke me. I experienced a love that is unfathomable. Oh my God. A love that is beyond description. Oh my God. You know, Zamari kuna Hosea, vashiti Hosea, enda unorora goma. Goma means a worthless woman. Vashiti dramatize my love for my people. Ndoba anorora pambi. Arora pambi ndoba yatiza futi kuenda kune chimwe chikomba zvakanzi tora mari futi unomutenga ikoko. Kuti vanhu vangu vanzwisise madira andinovaita. Hakuna chivi chichakunda rudo rwa Mwari. Renango sanukaya. Ko chii chingatiparadzanisa Nerudo rwa Mwari ruri muna Kristu rudo rwa Jesu. Kristu? Hakuna. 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 Tiwane inyasha. Dosh. Dosh. So kunzivana wa Mwari. Taitiwane pinyasha. So kunzivana wa Mwari. Isu taitiwane pinyasha. So kunzivana wa Mwari. Jesus. Taitiwane pinyasha. So kunzivana wanje. Taitiwane pinyasha. So kunzivana wa Mwari. Taitiwane pinyasha. So kunzivana wa Mwari. Saka gawaku Veshe Jesus. What's going on? Munoshamisa Ishe Jesus. Ekuti andirekerera Shitema Jaku Adibabatiza Nomea Wenyu Ekuti Munoshamisa Jesus. Munoshamisa Wakuru wainzwisisa bani Ishe Jesu straight Mandirekerera Zitema Zangu Basna bandaro wangu Mandibabatiza Nomea Wenyu Munoshamisa Jesus. What's up to my sins were higher than the mountains when the Lord sanctified me. Deeper than the oceans. My sins were deeper than the oceans when the Lord
sanctified me, flowing like a river. Mercies were flowing like a river when the Lord sanctified. We're flowing like a river. We're flowing like a river. Thank you, Jesus. Kutindiri mwana wawa we amchene muno Bona pupurira Ekwe wangu Kutindiri mwana wawa Wea mutene makanaka Wea washema Wea mutene makanaka Wea washema Wea mutene makanaka Makana, mutene makana, makana, mutene Makana,
makanaka, wewase makanaka. Sasa iba yako Eruyo erubito. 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 Ayo sasa iba yako Eruyo makanaka, wewase makanaka, makanaka, makanaka. Ranelemo saliaramande. Garabayale mashika parabagaye naramaye naramakota yena sharabaye rebo satara mama mama koye kunya aitatsaere koya Maitatsare Mari Koya Kunyaya Maitatsare Dati Koya Kunyaya Maitatsare Koya kunyaya Maitatsare Koya kunyaya Maitatsare Murigo unozima zviri mumwoyo mangu maitatsare Murigo yangu nyaya maitatsare koyangu nyaya ayala dushadida maitatsare koyangu nyaya maitatsare ramaletata koyangu nyaya makaya maitatsare koyangu nyaya lama kulamendo sediande maliando maitatsare bila kundabayande koyangu nyaya irandina mayena gidaya maitatsare kunikani mari koyangu nyaya. You never fail, oh God. Maitatsare Koyangu
kudikana. Imi musina norondo yekukudikana. Nati imi musina norondo yekukudikana. Nati imi musina norondo yekukudikana. Mari musina norondo yekukudikana. Ere Mosai Kosangu Mari Saraba Ere Dati Kosangu Mari Saraba Ere Dati Kosangu Mari Saraba Ere Aiwa Kosangu Mari Saraba Ere Saraba Ere Ditakunda odong sangku Disafukama Disinamata Imimari Wondikundisa diripo Amavi Kuda diripo. Come on. Amavi Ditakunda odong sangku Ekatusaba Dijafukama Disinamata Imimari Wondikundisa diripo Mamavi Dokuda diripo Santa Kaba Dita Singiri Diripo Pamavi Dita Pukama Inamunde Baliana Balos Kadida Ditina Mata Rianda Badabada Moyo wangu puma Moyo wangu satana Moyo wangu puma Moyo wangu puma iwe Moyo wangu puma Moyo wangu puma Kuna mata Nekutia pana Jisiga kone Hapana Jisiga kone It's a declaration. Hapana Jisiga kone Hapana Jisiga kone Dime murapi mukuru Anoporesa Dime murapi mukuru Anoporesa Dime musimuti mukuru Munosimuta Dime musimuti mukuru Munosimuta Dime musimuti Dime musimuti mukuru
munosimudza timi musimudzi mukuru munosimudza timi mudzikinuri mukuru munodzikinura timi mudzikinuri mukuru munodzikinura timi mudzikinuri mukuru munodzikinura timi mudzikinuri mukuru munodzikinura timi musimudzi mukuru munosimudza timi musimudzi mukuru munosimudza timi munyaradzi mukuru munonyaradza timi munyaradzi mukuru munonyaradza vanochema munopukuta misodzi timi munyaradzi mukuru munonyaradza munyaradzi ndimi munyaradzi mukuru munonyaradza timi muchengeti mukuru munochengeta timi muchengeti mukuru munochengeta timi mutungamirika timi mutungamiri mukuru munotungamira munotitungamira Mwari timi mutungamiri mukuru munotungamira timi munyaradzi mukuru munonyaradza timi munyaradzi mukuru munonyaradza munyaradzi timi munyaradzi mukuru munonyaradza timi munyaradzi mukuru munonyaradza. Thank you, Holy Spirit. Timi muponesi mukuru munoponesa timi muponesi mukuru munoponesa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. We are grateful, Lord, for what you have done for us tonight. Thank you, Abba Father. Thank you. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Thank you, King of Glory. We decree and we declare that lives are going to be transformed. Thank you, Jesus. Through this moment. Thank you, Jesus. Millions are going to be transformed. Thank you, Father. Through this moment. Thank you, Father. We make a decree. Before anyone else make a decree over this broadcast. Father, do it for us. Touch lives, change lives. In the name that is above every other name. The name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. In Jesus' name. Amen. Amen.